social media dhuma naTaira sekuzwa kwenyu kuti anga ari ndekupa mheno kwaari ikoko kwaanga ari achiekta nditi handoda kuzivisa vazukuru, chandangoya nacho ndechekuda kuzivisa vazukuru vangu vechinhurume kuti aiwa mukadzi wainaye ega aritori bhou, inyaya chete yekuti anoda maintenance. Hakuna mukadzi akashata vazukuru, hakuna mukadzi akashata. Ndine mafotos andoda kuratidzai ekuchinja nemakeup chete kwakaita Madam Boss. Mukadzi anogona kungoita chero zvaunoda muzukuru anditi. So chiteera nsanda kuratidzai, kana unga usati wasubscribe paSaint TV mukana uchiripo, subscribe wotena on your notification bell kuti pega patina upload ma videos you'll be notified. Ndichito masikora sei mamuka sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Mafotos wow ndi Madam Boss wedu Taira tarisai anditi ndiani achaziva kuti ndiye transformation after makeup anditi. Ndichida kungokurudzira vazukuru vangu vanhurume kuti aiwa vakadzi musasiya vakadzi vamuri muchiteerera mayellowbone wako rotori yellowbone anongoda chiti some touch ups anditi. Mukadzi anogona kungochinja kuita anything what you want muzukuru anditi. Ukada kuti atsvukire mbichana, ukada kuti adi anongoita chero zvaunoda, inyaya yemari chete anditi. So rako basa nderekushanda nesimba muzukuru, wo transform mukadzi wako womuitisa zvaunoda instead yekuti unotsvaga wakatransformiwa kare vanenge vane mafotos ari panapa esimba revamwe vanhu here anditi. So ngataura nemacomments kuti munofunga nemafotos aMadam Boss ari panapa. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Kungoti pfiringi ndiwe uncle, mubate auye padare azozinzira tichiti much love.